mukadzi wezvakare wana waMwari mufanira kuti asangana zvakare kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor patanga kuti bata nhasi pachirongwa pano tiri kungoedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tiinayo yemubhaibheri. Saka sunungukaiwo kutumira mibvunzo yenyu kana muinayo panhamba dziri kubuda pascreen iko zvinezvi kana kuti panhamba dzinoti 0772918335 iwhatsapp namba zvakare. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu. Tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu takautanga kwekutanga. Please make sure you find part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 because takutopedzisa nyaya yacho. Saka kungonzwa izvibedzi musina kunzwa zvekumashure it may not make a lot of sense to you. Mubvunzo wacho waingoti pastor chimbonyatsonditsanangurewo Revelation 13 ndo yatanga tichidhila nayo all along. Saka please ndiri kukumbirisai tsvagai zvekumashure. Nhasi tiri kutoverenga verse 15 to 18 yaRevelation 13. He was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads, and that no one may buy or sell except he who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. Nezuro takadza pamusoro pechikara chakabva panyika ndikati tichataura kuti chii. Takadza pamusoro the image of the beast, kana kuti mubatanidzwa zvinamato zvose zvaakutsvaga simba rezvematongerwo enyika kuti vamanikidze vanhu kunamata chikara chokutanga. Chikara chokutanga takatoona kare kuti is the Catholic Church or the papacy, umambo hwechipapa ndo chikara chekutanga. Ndo vakachinja mutemo waMwari vakatanga kuintroduce Sunday worship, of which many Christians are following after that era today. Ndo vakataka kudzidzisa vanhu kuti vakafa havana kufa vari kupurgatory. Many Christians believe kuti vanhu vakafa vane chavanoziva. Ndo vakatanga zvakare kudzidzisa vanhu kuisa midhori muchechi because vakabvisa mutemo waMwari wechitunhu kuti musaite mifananidzo yakaveswa. And so many Christians are into idol worshipping. Ndiwo zvakare vakatambudza vatsvene from 538 AD to 1798 AD 1260 years vachiuraya vanhu vaipikisana nedzidziso dzavo. Ndiwo zvakare vakashandura nguva dzaMwari. Almost everything. Ndiwo zvakare vane vatungamiri vanoti vanoregerera zvivi, which is blasphemy. Vane zvakare vatungamiri vanoti ndiwo Mwari panyika pano, which is blasphemy. Takazvidzidza zvese izvozvo. Saka chikara chakabuda panyika chichagadzira mufananidzo wechikara kuti chopa simba kumufananidzo wechikara kuti mufananidzo wechikara utaure kuti vanhu vese vanamata chikara chekutanga uye kuti vapiwe munembo wechikara anenge aramba arege kutenga kana kutengesa uye aurayiwe. Saka chikara chakabuda panyika takaona chinhu chakakosha kuti zvimwe zvikara zvese zvaibuda pagungwa ichi chakabuda panyika. The earth is the opposite of the sea. The sea we established from Revelation 17 verse 15. The sea represents a densely populated area pane vanhu vazhinji. The earth is the opposite. The sea being a densely populated area, the earth is a scarcely populated area. Saka chinonzi the earth day 1 patakadzidza mukadzi achinzi akazonotizira murenje and the earth swallowed the water yanga yasvipwa neshato. Kureva kuti mukadzi akazonunurwa neearth pari kubva chikara ichi. Saka mukadzidza nhoroondo yechikristu pakasimuka kutambudzwa kwamakristu inonzi the Christian early persecution of Christians, even the Middle Ages persecution. Vakatiza persecution ku Europe because the Catholic Church was slaughtering and killing anyone who was opposing its teachings. Saka vakatiza ku Rome, ku Western Europe, vakanowana a refuge ku western part kwaitaa kuti America nhasi ndokwa vakanosvika. Paigara ma-Red Indians who were very few and they drove them to the upper parts of what we now call America today, which was the new Western world. Vachibva vaestablisha a new kingdom yamunoziva nhasi the United States of America. Havana kurwisana ne-any other superpower, but they grew up silently and became a superpower. Ndosaka zvichinzi chakasvika chichibuda panyika paisa vana vanhu vakawanda, which means it did not fight any war. Izvi zvaibuda pano vanhu vakawanda, they have to fight vanhu vanga varipo kuti ivo vazviestablish this new power. Now this new Western power, which is America, is establishing itself without fighting any major war with any major superpower. And mukutanga kwayo America defended Christian principles. It defended freedom of worship. Even up to this day, mukatora constitution ya America, it defends freedom of worship. The state Congress shall make no law to establish freedom of or to establish any religion or to infringe against freedom of worship or conscience. That was America for you. Ndosaka zvikunzi chikara ichi chaiva nenyanga dzinenge dzegwai, because at first chaita sekunge chinopromota true worship, but zvinonzi chakazotaura seshato, which means kana chichizotaura seshato, America will have to change its initial characteristic
and start to force people and start to behave like the devil. Ndosaka zviri kunzi chichagadzira mufananidzo wechikara kuti chimanikidze chipe upenyu kumufananidzo uyu. This image must have life so that it can cause chimanikidze vanhu to worship the first beast. So we are looking forward to a time when America, and it's here, this time is here. Don't even think of it as in the distant future. It's here. America is going to give its helping hand to the religions of this world so that the religions of this world can speak with one voice and force people to worship according to Catholic teachings. And the major doctrine of Catholicism is, number one, the dead are not dead. Number two, the Sabbath is Sunday. So we are going to see the whole world being forced to rest on a Sunday and to worship on a Sunday, opposing what the Bible says. The rest must be on a Sabbath, but they are going to change that and force people. Vanenge varamba avatengi avatengesi ndo zviri kutaurwa neBhaibheri panapa. So umwe munhu anogona kunge ari kuti pastor zvekuti Sunday ndiyo chamanikidzwa uye kuti ndiyo iri kunzi Mark panapa mazviona papi. I want to read straight from the teachings of the Catholic Church itself, from its own material, and listen to the language that here is. Ndichatanga kuverenga paire pavari kutaura about the other churches dziri kuramba kuchengeta svondo. Vanoti ivo iri rakanyorwa naThomas N. Wright, okay, the president of Redemptorist College, Roman Catholic, Kansas City, February 18, 1884. Anoti, prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. Saka hakuna, vari kutaura maCatholics kuti hakuna paunoona muBhaibheri pakanzi chengetedza zuva resvondo. Mutemo wesangano rechikatolika ende mamwe masangano ese anzi ari kuteedzera izvozvo. Protestants accept Sunday rather than Saturday as the day of public worship after the Catholic Church made the change. But the Protestant mind does not seem to realize that in observing the Sunday, they are accepting the authority of the spokesperson for the church, the Pope. This was found in the magazine Our Sunday Visitor, February 5, 1950. The papacy tells us exactly what its mark is. Cardinal Gibbons, this is a Catholic catechism now. Of course, the Catholic Church claims that the change from Saturday to Sunday was her act, and the act is a mark of her ecclesiastical power and authority in religious matters. Sunday, anoendera Catholic record September 1, 1923. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of Sabbath observance is proof of that fact. So no matter what Protestants may say and try to come up with any biblical evidence to defend Sunday worship can only be defended on Catholic principles. Ma Roman Catholics ndo vari kutaura panapa kuti tisu takachinja Sabata from the seventh day to the first day of the week, and the whole Protestant world is following that blindly, and people think they are defending God when they are defending a Catholic doctrine. Saka the Catholic Church is saying Sunday is the mark of our authority, and the Bible is saying America is going to work hand in hand with all the other religions to force the whole world to receive the mark of the Catholic Church. And the mark of the Catholic Church is Sunday worship. So the whole world is going to be forced to worship on Sunday. No, you know the mark of the beast. Ndoda kudaira kuti zvinhu izvi zviri kujeka kana zvisina sunungukai kunongedzera kuti apo pastor pajekesei tinobatsirana Mwari atikomborere. Amen.